Mamuka say Mori, Zimbabwe, Mamuka say Team Dark Secrets. I hope you had a wonderful weekend. Tadzoka zvekare nenyaya dzedu muzovara nhasi tine nyaya inodzimba mwoyo yanyorwa namama vachiti seiko vanhu muchida kuromba nevana vedu. Imi inorwadza nyaya iyo asi tisati tapinda munyaya yedu. Pana sisi vedu vanonzi Bridgette. She's a image consultant. Kune madzimai vaya vanoda kudzidziswa kuti vanopfeka sei. Ndiri kukumbirawo kuti muende kuYouTube channel yasisi Bridgette munosubscribe. Vari kuti muri yeZimbabwe, I want to have a connection with you. Regaitise video yavo vaexplain ivo kuti vanoita basa rei. Makadeni hama dzadiwa, zita rangu ndinoitwa Bridgette Nyaunze. Ndiri image consultant uyezve ndiri founder we-image consulting company inonzi Lush Consulting iri best muno muJohannesburg. Kubasa kwangu ndinodzidzisa vanhu kuziva mbatya dzinoenderana nemuviri wako, ganda rako, muraramiro wako, mari yako nezvido zvako. Ndinodzidzisa zvakare kugona kubatanidza mbatya dzokupfeka, kukudzitenga, kuisa makeup nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndine YouTube channel zvakare inoti Bridgette_official. Kunova ndiko kumwe kwamunowana zvimwe zvezvidzidzo zvangu mahara. KuYouTube channel kwangu ndinonyanya kuratidza nzira dzakasiyana siyana dzamunokwanisa kupfeka nadzo mbatya dzamagara muinadzo mumba menyu. Ndinokudzidzisai zvakare kuchengetedza relaxed hair, kugadzira nzara, kutenga mbatya musingaweste mari, uyezve pano neapo ndinoita mavlogs. Ndauya pano kuti ndizokukokai mose kuti muuye kuzosubscribe kuYouTube channel kwangu kuti mundibatsirewo kukura uyezve kuti muwanewo zvidzidzo zvangu. Kune avo vangada ma-one-on-one image consulting services angu, munondibata paemail inoti bridgette@lushconsulting.co.za. Ndatenda hangu nekundipa nzeve, ndokuwanai mauya. Ndatenda. Asi ndichaisawo link yechannel yavo muzasi. Mungoenda munoti tabva kuna tete. Please show you some love, guys. Let's ngatikurudziranei kama YouTuber tisupportana. Tete ini ndine ronda riri pamoyo ende riri kuramba kupora. Vanhu vanoda kuromba nevana vadiki kuti zvigodiko, ropa risina mhaka, ropa risina chipomerwa. Dai vachiromba nevana vavo beta. Zvino vanoda kutora kwevamwe kwavo vachisara vakakwana. Kana chiri chikwambo chinoda ropa hachiguti seiko. Kana vachisa mudende, dende racho sei risingazari. Varombi munotipfudzireiko nepanodzimba moyo. Dai makatora hangu ini at least share dzangu dzakamboti tsengei maChristmas akati tete musakanga makuviga chitupa. Tete ndakarorwa ndikanopinda mumusha mune chikara chechikadzi, shumba inotsvaka nyama nedembo, shumba inovhima yakaisa salt muhomwe. Apa isingashari kuti uyu mutana, uyu mudiki chayo kungopwanya nyama ende ichisiya evidence ine trail yekuti ndapfuura nepano. Imagine muroyi wemumusha anotyiwa nedzinza rose, munoti anenge akamira mushe. Mumusha mandakarorwa tete hanzvadzi yatezvara vangu inoshereketa. Vanoromba uye haisi secret nekuti vanotozikana kuti havatendeki anoswera. Ende vaiti ukada kusimudza musoro waiswera watswanywa musoro seinda. Vamwene vangu vachera vainge vambozama kumbomira kurirwa nhiyo dzavo asi vainge vakundikana. Vachera musi uyu vakatomuka vachitotaura nyaya ndipo musoro ndiye sarai. Asi mama vakandisiya vanditaura kuti ndimutse musha wataive tapinda waisada hope zvokuti pagore vatete vaikudura vanhu vaviri pasina anomutsa musoro. Pandakaudzwa advice iyi navachera vamwene vangu ndakangotiwo idaka ravatete nemuroora. Zvimwe pane maprevious avo akara. Asi ndakazodecida kuti kana zvaive negain of truth mazvire taizozvibata chete nokuti hapana chakavanzika pasi pezuva. Isinei ini nemurume wangu takazobatsirwa nechivhindikiti chemwana chandaiti Joe. Aiwa pakafariwa mhuri yose, takagara hedu zvakanaka, mwana achikura zvakanaka. Zuva rememorial service yavachiyera yakasvika. Ndakaudza husband wangu kuti ini nemwana dai tasara zvedu, ivo baba Joe vanotimirira semhuri. Baba Joe vakaramba vakati zvaisa papicture yakanaka, zvaizoita senge ndiri pimbi ndoga, handishandidzani nevamwe zvakanaka. Zvavaitaura zvaimeka sense, asi ini mukati memwoyo wangu ndaisanzwa kuda kuenda.
function yakatanga ini semuroora ndokubva ndatanga hangu kushanda ndakabereka mwana kumusana. Mwana akarara ndokubva ndanomurarisa pasi kuti ndiwane kuchovha basa. Bhudhiko vavata zvavo. Pandakati rega ndotarisa mwana ndakawana tete vachifidha mwana sadza. Kwanzi anga achichema, saka ndafunga kuti inzara. Ambochema zvadiniko zvokuti otoziya nenzara. Nezvirehwa-rehwa zvandaive ndanzwa, hana yangu yaive isina kana kumbogadzikana zvachose. Asi umwe mwoyo waizvisimbisa uchiti usatya, zvinoita zvakanaka, ndivatete vari kungopa mwana sadza. Memorial service yakapera, tikadzokera edu kumba kwedu wataigara. Apa ndipo pakatangira ma1 ese manje. Takadzokera kumba, asi motherly instinct yaindiudza kuti there is something wrong somewhere. Munozwa feeling yeye kungonzwa kuti pane chisina kumira mushe, asi kuti uite pinpoint kuti chii unenge uchitoshaya. Mwedzi wakapera, mwana akatanga kuchema achimonewa nemudumbu. Pekutanga ndakambofunga kuti ruzoka, asi kwete, mwana akarapiwa kare. To be safe, ndakanotenga macolic drops, asi hapana chakachinja. Kutotenga mapiritsi emakonye nchiti kuda mwana ane makonye mudumbu, hapana chakachinja. Mwana akatanga kuperezeka mviri, vamwe vakati anoda kurapiwa, akabatwa nemunhu ane nyengerezi. Handina chandisina kuzama. Ichokwadi chiya chekuti what a mother cannot do for her own children cannot exist. Kuzvipatara takaenda to my specialist, to the best of the best, as medically ainze there was nothing wrong. Matest emudumbu, maendoscope, imi, you name it, takaita, asi mishini yechirungu, hapana chayainonga. Vamwe vaiti anenge ane ma-ulcers, asi makamboona ulcer rinotamba-tamba kunge munhu akazvitakura. Kufamba takafamba kune varapi vakasiyana-siyana, vachingotudza kuti mwana akadyisiwa, zvakadyiswa zvacho chatova chinhu chinofema mukati medumbu rake. Kuchichibvisaika, aiwa waingonzwa varapi vaya kutanga kungodzamba-dzamba pasina zvavaitaura. Umwe had the nerve to tell us kuti hanzi endai munonegotiata navatete, ndivo vakadyisa mwana. Pane munhu akamboita negotiate nemuroyi zvikabuda mushe kumachechi emwe yatakaenda tichida kuseva Joe wangu, asi waitoona kuti vamwe vaitoda zvemapublic stunts nesu. Uyai kubig Sunday, izvo vari kuda kuita dambudziko redu yepublic spectacle. Tsvaka mbiri, asi chakabuda hapana. Ndaiti ndikapfugama, ndaibuda musodzi kuti ndipe hangu chiurere chacho pane kutambudza mwana asina mhosva. Ende vatete ava vaitobuda vachimanifesta pamwana wangu kuti endai kwamunoda, uyu inyama. Joe wangu akaita gore achirwara vehama. Takazama everything humanly possible. Dai ndisina kuzviona zvichiitika nemeso angu, ndaiti ifiction, asi ndakazviona. Kutoona kuti pane chinhu chiri kusumuka kubva mudumbu, aiming for huro yemwana wangu. Taiti tikamumhanyisa kuchipatara kuti vaite scan, patinosvika kuchipatara chinenge chatiza zvekuti hapana chinoonekwa. Taiti tikamumhanyisa kuchipatara kuti vaite scan, patinosvika kuchipatara chinhu chiya chinenge chatiza zvekuti hapana chinoonekwa. Veutano vakatombosajesta kuti vakambosajesta psychiatric help kuti kuda pane imwe njere yaita loose. Ndaive ndisingapengi, asi I was desperate kuti mwana wangu aitewo nani. My baby gave up fighting for his life. Akafa akabata hure zviya zvinoita munhu ari kuzama kukwakanura chinhu chiri kumutsipa. Tete, ini ndine ronda risingapori, dende racho risingaguti, ropa rakaita seiko. Ko ivo vanouraya vane vamwe, ivo vaine vavo, vanenge vachimbozama kuita sei. Vanodii kuita zvehuku inozvidyira mazai ayo. Heya isu tisu vekuzvarira pasi sembambaira, ivo varombi vachitoganza nekuromba kwavo. Kokuzoti muroyi asina tsitsi anouraya nepwere chaidzo. Asi tete ndiri kukutaurirai kuti vavakadya ndivavo. Wangu haendi ega, kokusiri kufa ndekupi. Ivo handiti vakaita medha kumwana mudiki, iniwo ndichaitawo medha zviitewo square. An eye for an eye. Vamwe veropa ava havadi zvekunyarwa, nokuti ukadaro vanoramba vachidherera. Tete, ndikaurayawo mubati wezvakaipa uyu, ndinganzi ndaresva here, nokuti ini ndine ronda risiri kupora. Zvakaoma.
zvakaoma. Mukuroorwa umo tinoroorwa tonosangana nezvinhu zvakawanda. Pane soko rinogara richitaurwa kunzi pray. Kana une vana vasikana, shoko iri kairi regani yangu nditorisawo ndogara ndingoritaura asi ndisingarise practical. Pane shoko rinotaura kunzi if you have children, start praying for their partners right now, because mafamilies avachanoroorwa. Besides murume, iwe nemurume wako you could be happy and all, but mafamilies amunonoroorwa. Munonoroorwa mafamilies anohlisa anobata mishonga vasingahli kubata mishonga. We need to pray for the children. And that's what ndafema zveimi vandamudi kuti ndifeme voti kwai ndinonyanya kufema sterek but hatidzoke kunyaya yedu. We need to pray for our children. Hezvo kavari kuti mwana akafa achiita kunge ari kudzipiwa vatete hamene kuti vakadlisa chii mwana. For what? Vanhu vakuru vedu weka witchcraft yacho yakawanda, saka vari kubvunza kuti vedu ini kana ndikatsiva zvakaitwa mwana wangu ndikuti ronda rangu harisi kupora, ndikatsivawo izvi ndinganza kanganisa here. Ndinoziva umwe murume kuMpumalanga akareperwa mwana wake, akareperwa mwana wake. Baba vavo vakangonotora rapist vakacheka nhengo yekurepa vakaibika. Vapedza vakati kuna kurepa. The pain of a father. Nyaya irimo manewspaper. So I'm saying parents can do anything. Parents can do anything. Kuti vadi vatsive zvavanenge vagwadzigwa, especially pavana. My parents can do anything for their children. Vedwe ini nandizi kuti tingavati kudi mai avari kugwadza vasaka atidi kujaja titi aiwa musauraya aiwa chii. But we need to find kuti tovaita sei. Imi ndipei advice ini panapa moyo wanguwo handisi kutoziva kuti ndiite sei nekuti ndiri mubereki. Regai ndiende kunyaya yechipiri. Regai nditsvake WhatsApp yachona ndaiwana. Makadii tete, ndiri murume ndakaroora Prophetess. Ndakatiza pamba mushure mekuona skeleton yemwana mukofini. Tete ndiri murume aita maduties ake sababa. Mudzimai wangu panguva aive deaconess kuchechi kwataenda. Taive nevana vedu 2, mukomana nemusikana. Mukadzi wangu aiva nemafriends ake vachiita maprayers vachienda kugomo vachinofasta. Ndakazonzwa mukadzi wangu akuti ndafunga kuti gurupu revakadzi tichipota tichinamata kumakomo. Handina kuramba nekuti handina kuona anything wrong with that. Akatanga kuenda kugomo ndokuona ave kutouya kumba nemari dzemaseeds. Ndakamubvunza kuti koma seeds unowapiirwei zvikanzi vanhu vanenge vachida matestimony. Sekuziva mukadzi wangu aisagona kana kudzinga dhimoni kana rimwe kana kuparidza chaiko kana vhesi waisagona. Saka zvakandinetsa akazoti ari kufanira kuenda kuMalawi kune conference. Asi ndakamubvunza kuti why zvinhu zvenyu zviri kuitika very fast. Akati ndiMwari akandidana, handina kuda kupikisa. Akaenda kuMalawi akaita 2 weeks. Asi aisabatika pafoni. Ndakapedzera kutaura naye ari pabhodha achiti aizotenga sim card rekuMalawi. Ariko mwana wedu last born akatanga kurwara. Mwana we aive ne5 years. Ndakaendesa mwana kuchipatara. After 2 weeks mukadzi wangu akafona achiti pabhodha akuuya. Asi paakataura kudaro mwana akaita serious. Ndakamuudza kuti mwana ari muchipatara. Achisvika akauya kwaive nemwana. Achisvika pabed ndokubva mwana afa. Asi mukadzi wangu haana kushushikana, akangoti Mwari vanopa uye Mwari vatora, zita ravo ngarikudzwe. Haana kuchema mukadzi wangu tete. Takafambira zvebhero yemwana ndokuviga mwana mukasket yewhite. Taviga mwana yaive Tuesday. Thursday mukadzi wangu akaenda kugomo akanorara achinamata. Kubva ipapo gomo remukadzi wangu rakatanga kuzara. Akutonzi Prophetess akufamba nemamonya. Ndopa akatanga kuita mari. Asi inini tete I think ndaive ndatobikwa nemushonga nekuti ndaitsambofungira anything. Ndakasvika pakusiya basa ndikatanga kuita zveministry nemudzimai wangu. Handina hangu post kozi zvekuparidza handigoni. Takavhura chechi titori nemabranch akawanda anotungamirirwa nemudzimai wangu. So tete kuti tichita umwe mwana zvakaramba tingori ne1 akasara. Indaida kuti tiite umwe mwana asi mudzimai wangu haana kana hanya nazvo. Ndaive ndakavharika munguva yese asi kana chokwadi chave kuda kubuda chinongobuda. Mukadzi wangu every month end anoenda kuMalawi. So akati aenda ndakasara pamba. Ndakati ndakarara ndakangonzwa kuti nditarise pasi pebhedhi yatinorara. Ndaidzwa kuremerwa. Ndakashaya kuti sei ndiri kunzwa kuremera mumba mandinorara chii. Ndakamuka ndokutarisa pasi pebhedhi. Ndakashamiswa kuona coffin ratakaviga mwana riri pasi
pemubhedha. Ndakaita zvivindi, ndikadana mukomana wemugarden, tikavhura coffin, ndokuona mune skeleton yemwana nemari iri mumaenvelope aya ane masidzi. Maybe taishandisa imwe mari imwe yoiswa mucoffin. Handina kudzorera coffin pasi pemubhedha kana kurivhara. Chandakaita, ndakatora hembe dzangu dzese ndokubuda. Tete pandiri kutya chiri kuninisa kuti ndaive ndakaputirwa sei kwemakore aya ndichirara pasi pemubhedha wangu paine coffin rine skeleton. Imwe pfungwa iri kufunga kuti ko vakadzi vakabvisa masidzi avo vachiti vari kupa muimba yaMwari, iyo sidhi yacho isina kuvhura yakangosvika ikaiswa mucoffin. Zviri kuvafambira here? Tete handizivi kuti zvandakuziva secret ndinorarama here kana kuti ndakufa, nekuti kubva zvaakadzoka kuMalawi akawana coffin rakavhurika haana kumbondifonera kuti andibvunze kuti ndiripi. Saka handizivi kuti mupfungwa dzake akuziva kuti ndaakuziva chii chiri kuitika. Asi nangoti mukadzi wangu asati andiuraya kana kundipengesa, ndati ndinyore kwamuri ndichipa chenjedzo kuvakadzi kuti vasavimbe nemunhu asina Mwari. Vakadzi vakawanda vanotarisa kuti tikaenda kugomo kwaProphetess vakanamata Mwari anotenzwa, asi vasingazivi kuti vakatoromba uye mari dzemasidzi dziri mumakofini. Ndipo paperera nyaya yedu yechipiri apa. Madzimai, kwai mukuru kuenda kumakomo, isu hatisi kuziva kazviri kuitika kuZimbabwe. Tiudzei, kwai vanhu vari kuenda kumakomo, tiri kusarira. Vanhu guys, munotoenda here kumakomo kunonamata? Isu hatisomboziva like these things they are happening in Zimbabwe. Kwai vanhu vanoenda kugomo, ndoziva vanoenda kuSowe, vachinovata kuSowe. Ndori nhama yangu unoenda kuSowe. Asi manje ikunzi kwai unoenda kugomo. Asi panyaya yocho yose ichondishamisa ndechekuti iwe saamai unohwa sei kana uchiuraya mwana wako kumusacrifice. This was a sacrifice that was done. Munonzwa sei ivo saamai? Kulabor munokuhwisisa here? I actually think kuti God vakaisa labor, Mwari vakaisa labor kuti tigwadziwe, kuti tizive kukosha kweupenyu. Life is very important. Life is important because tinoziva marwadziro anoita labor. Saka ina handitozivi kuti chii chavanga vachifunga. Regai tichienda munyaya yedu yechitatu because nyaya dzacho ndanga ndatora nguva. Pane imwe futi anofanira kutoverenga off camera because yakati rebei. Regai tiverenge nyaya yedu yechitatu yekupedzisira. Imi munongondiudzawo zvamunofunga kuti ndizvo zviri kuitika here kana kuti chii? Guys, musha usina vanhu. Kumusha kwandakaroorwa panext door pedu pane musha usina vanhu. Pamusha pakavakwa mhani papo vatete, hapana chisipo kubva kumugodhi kana zviri zvipfuwo, ijawi, mombe, fararira, huku, mangarikuni, mbudzi, hanga nezvimwe zvese zvipfuwo zvaungatarisira pamusha. Zviripo hazviverengeki. Kana pachiverengwa dzimba dzinotsvairwa pamusha apa panoverengwa, hauoni kana sora chairo payadi. Marara kugomba anotsvairwa achipisa. Unotonzwa vanhu vachiridza chikwee asi vanotaura vacho havaoni. Mubindi emuriwo anotorimwa, mombe dzichitokwama, asi anoita izvi haumuoni. Ndakabvunza vamwene vangu mumusi tichibva kunorima chitseu chenzungu kuti zvinofamba sei kuti pamusha pausingaoni munhu panotsvairwa everyday, mombe dzichivhurirwa kuenda kumafuro, dzovharirwa zvakare. Vamwene vangu vakanditi, mwanangu, kana tazogara kubata mushonga kwakashata, unosiyira vapenyu nhamo dzisingaperi. Vakarondedzera kuti baba vepamba apa vaigara nemudzimai wavo pamusha apa nevanakomana vavo vaviri, vachigara vari vaviri kudaro pamusha apa. Vanhu vaiva necompetition yakawanda nemunhu wese. Ukaita chakati vaitoda kuitawo chakapfuura chako. Ukakohwa masaga maviri emushonzungu, iwe nemudzimai wavo vanenge vachitoda kukohwa masaga kana 5. Muchidimbu munhu aiva asingagutsikani nezvaaive nazvo. Kusagutsikana uku kwakakonzera kuti baba ava vanotsvaka mushonga yaizovabetsera mune ramangwana. Sekuru ava vakaenda kuchipinge kune rimwewo godobori rainetsa mazuva iwawo. Vaharibvi vainge vapiwa mushonga wekuti varime kudarika munhu wese munharaunda, vachinokohwa vachinotengesa kuGMB. Vakaita mari chaiyo ine mvuri. Zvipfuwo zvavo zvakatanga zvekubereka zviya zvekuti pasina nguva ngani vainge vatova nemombe dzakawanda. Asi chisina kuzikanwa navaharibvi ndechekuti hakuna chemahwara.
uye n'anga kana ichikupa mushonga yemhiko inoziva kuti uchatozityora chete. Sekuru ava vanga vakapiwa mutemo kuti kana vachiuraya zvipfuwo vanofanira kunorasira ropa ravanenge vauraya mhuka panoyerera mvura. Zvino vaHaribvi vainge vashayikirwa namai vavo vekubereka, vakatora nemudzimai wavo kuti vaende kurufu vachisiya vana voga sezvo zvikoro zvainge zvakavhurwa. Vana vechikoro vakasara voga sezvo vainge vati samukei pazera. Vana vakatanga vachati hohwa mufushwa dzamara vaneta. Vana vakafunga kuuraya ngarukunda asi havana kuziva kuti ropa rinorasirwa kupi. Ko vana vaigoziva sei zvavaive vaudziwa nagodobori. vaHaribvi vakadzoka kunhamo kwapera vhiki rimwe chete. Aiwa, vakadya rukuni vachivava kuti vana vaive vaurayire chii ngarukuni. Vana vairatidza confusion vakakumbira ruregero kune vabereki vavo, asi sekuru vaishinyira senge rwizi rwakazara nehasha. Vamwene vangu sezvo vaive muvakidzani ndivo vakanodzimura bopoto iri vachiti vaiva vana hapana chavainge vaziva uyezve vainge vasina kusave. Hapana akaziva kuti china manenje hachifambi chinotanga kuti mavara acho aonekwe, uyewo kamoto kamberevere uyezve kamoto kamberevere kakapisa matanda. Mai vanoti kubva pakaitika nyaya ndiyo matangiro akaita mahwani sekutaura kwevanhu vemazuva ano. Pamushapa pakatanga kungoita mashiripiti asinganzwisisiki. Mai Haribvi vakatanga kuti musoro ndipo ramabika idyai, vakasiya nyika. Mombe dzakachitanga kubereka, mbudzi dzimwe dzoita vana tutu. Aiwa, pamusha pakazara pasina nguva ngani. Kuminda kuchiita mashura anogara akadaro. Asi chaishamisa pachiitiko ichi ndechekuti vaHaribvi vaenda kumunda vari voga, asi chindima chavanenge vabata chaikatyamadza vaisakura paumbe. Zviya zvekuti nhimbe dzaitwa nevamwe vaHaribvi vaisada kuzviwa vaiita voga. Makore akafamba, vaHaribvi vakangoti pane chandirova shaya. Havachagoni kutaura paya. Pakadaidzwa hama dzavo vakati vaendesewe kuna godobori ravo riri kuChipinge. Ndiye aiziva marapiro aifanira kuvaita. Manje zvinoita mweya wetsvina, hama dzavaHaribvi dzakasvika zvikanzi godobori rainge rakashayika gore rapera. Vakazama kutsvaka vamwe vairapa, zvikanzi vaHaribvi vaiziva chaivarwadza. Vamwene vangu vakasara vakatarisa vana. vaHaribvi vakazotaura kuti vainge vakaromba kuti vagare pamusoro pevamwe vese munharaunda, uye vainge vane chioko chegudo chainoba mbesa dzevamwe muminda zvekuti vamwe vaivashandira. vaHaribvi havana kuzomboita mazuva 2 vakabva vashaya. Sezvo vakafa vasina kugadzirira zvavainge vakanganisa, mumusha umu makatanga kuitika mashiripiti. Vana dzimwe nguva vaimuka vari panze, musikana achiti anoshandiswa nezvinhu zvasingaoni. Pamba paitika zvakawanda nekuti paifuma pakatsvairwa, mombe dzichivhurirwa nekuvharwa. Vana zvakavakona vakatiza vakanogara kuhama dzamai vavo. Vana vakaramba kugara pamusha wevabereki vavo. Kuhama dzababa vavo vachida havo zvipfuwo nezvese zviripo vakasununguka kutora, sezvo ivo vasiri kudzoka pamusha apa nyangwe kwouya. Hama dzakaramba pfuma iyi kati vaisaziva mhiko dzachona. Topera makore 5 nyaya yaitika. Mambo vakambozama kutengesa musha uyu, hautengeseki. Zvavakangosiya pakaita pamusha apa ndizvo zvapangori nanasi. Anenge ada kutenga anongorwara zvisinganzwisisiki. Mbudzi dzinozviendesa dzoga kumafuro dzichidzoka dzoga pasina nodzitina. Ndakakatyamadza zvikuru nenyaya ndakaudzwa naamwene wangu. Musha usina vanhu asi une tuvanhu tusingaonekwi nemaziso tunoita basa repamba pese. Umwe musi pakaita umwe murume akasvibirwa achibva kutaundi ari mweni asingazivi zvemunharaunda. Akasvika pamusha apa akatosvika kabikirwa ndokupiwa pokuvata pakanaka. Mangwana akaoneka, ndipo paakazoudzwa nezvinoitika pamusha apa. Njere dzake dzakamboita senge dzava kurasika. Ndinoona senge akavhunduka nezvaainge anzwa nekuona. Ndakadzidza panyaya iyi kuti kubata mushonga kwakashata, kana wafa mishonga inozonetsa vapenyu. Iyi nyaya iyi yandifungidza nyaya dzataimbonzwa tichakura kuti kwanzi vanhu vaiti vakapiwa malift vaikwira lift zvezvokuti kwai unoenda unomisa lift ka ukwira lift. Munovaziva maningirikini masengu saka kwai unotomisa mota uchienda kwaunenge uchienda wotopiwa lift wotokwira paya wodorowa pasi.
mangwani makuseni kudai womuka wangogara padombo trousi kuda rinenge ratodambuka. Ndo zvinoitika. Saka kwai pamushaba panototsvairwa mombe dzinotoenda kudanga asi anogarapo hapana. Vana ndivo vakatiza vakati elo satingambozvigoni. Hama dzikati isusu mombe hatidzidi, vanhu vose vazviramba. Saka musha uri kungoenderera hamene kuti zvichazopera sei, magumo acho achapera sei. Ndo nyaya yekupedzisira yatawanai. Vedweka ndine dzimwe zvenyaya dzandinadzo asi idzi manje dzakati rebei. Imwe chona inoda kuti ndinoda kutogara pasi ndoiita voice over because yakati rebei. Vedwe muve nezuva rakanaka. Ndoziva kuti vazhinji venyu vanga vachiti vatete mbanyanya kunyararisa muri kupi. Chokwadi vedweka ndiregerere ndandisipo zveshuwa weekend kwangoti Saturday Sunday wacha mindful kudi you know all those things. But we are back. You guys, thank you for watching this episode. Musaregedzazve kuenda kuchannel yasisi Bridgette. Munowaza kuti tatumwa navatete Glory vati tiuye pano kuzokusupporta, especially madzimai vaya vanoda kupfeka zvakanaka, grooming, you know, vanoposta mavideo akanaka. She's a Zimbabwean. Let's support our dear sister. Thank you guys for watching. Musarega kunyora kuti we are from TTG. Muvaratidze love and support. My love and my likes, guys. Thank you guys for watching. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.